pamusoro tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa tsika dzevatema. Muchirongwa chanhasi toda kutarisa pamusoro pekubetserwa. Tapinda matare, tagutsikana nematare abatwa, tagutsikana nedare redu, tavhenekwa. Ko tinosvika pakubetserwa sei? Vazhinji vedu tinoti kana tikabatirwa dare, tatobatirwa dare takuda kutoti ipapo ngachibetserwa nemunhu iyeye anenge andibatira dare. Kubatirwa dare kana kuvhenekwa nekubetserwa kana kupfuudzirwa dare zvinhu zviviri zvakasiyana. Kune vanhu vanogona kubata dare asi vasingazogoni kupfuudza nyaya yako. Saka izvozvo tinofanira kugara tazviziva. Kune vamwe vanhu vanasahwira vanogona kuve vachingogona chimwe chibandi chekubetsera. Mumwe anogona kuva achigona zvenhumbu, mumwe anogona kuva achigona zvemhepo, mumwe anogona kuva achigonawo zvemhosva. Zvinogona kuwanikwa. Mumwe anogona kuva achigonawo zvakangoti wandei zvakasiyana siyana. Zvinowanikwa. Saka tiri kuti kana tichinge tavhenekwa, tabatirwa dare redu, nhaurwa iripo haisi yekutomanya ipapo kutoti ngandichibetserwa. Pane zvinodiwa kusvika tizoti takubetserwa. Apa tiri kuda kuti tione kuti tingazvifambisa sei kuti zvinhu zvedu zvigobuda negwara rakanaka. Ndozvatinoda kuti tisvike pazviri izvozvo. Kana tichinge tabatirwa dare, tikagutsikana nezvinenge zvabuda mukati medare, takuda kubetserwa, chikuru chiripo ndechekubvunzira sahwira angagona kupfuudza dare redu. Ndicho chinhu chikuru. Hatingomanyi kuti munhu andibatira dare ndikagutsikana nedare randabatirwa ndiye munhu anogona kupfuudza dare. Ndinogarotaura ndichiti makarekare zvaidai. Tinenge tichida kuti tione mafambisirwo aitwa zvinhu. Taona mafambisirwo aitwa zvinhu, toziva kuti hongu zvinhu zvinoshanduka. Asi zvinhu zvichishanduka zvichichinja, ndezvipi zvatingaramba tiri pazviri kuti zvinhu zvedu zvifambe nenzira yakanaka. Tisamanya mukuwira mune zvinhu zvatinozodemba mangwana. Saka regai nditaure ndichiti makarekare munhu ainobatirwa dare, abatirwa dare, avhenekwa, aibva abvunzira ipapo kuti sahwira angapfuudza dare iri nderipi. Kana sahwira anenge abata dare iroro achiti anozvigona, munhu iyeye akanga asingabetserwi musi uwoyo, aitombodzoka kumba opinda mumatare ekubvunzira kuti sahwira uyu angakwanisa here dare rangu. Ndiri kuti chakakosha usati wamanya mukubetserwa ndechekubvunzira kuti sahwira ari kuda kukubetsera iyeye anorikwanisa here, anorisumudza here dare rako. Tisangomanya kuti kana tanzwa zvinenge zvafadza nzeve, kana tichinge taudzwa kunzi kana ukangodai haufi wakatambura, handina muzukuru anoita rombe, kana ukangodai ukangobika doro mari uchaita yekuramba. Taudzwa zvinotigutsa, taudzwa zvinotifadza, zvinotinyevenutsa, totomanya kuti tikuda kubetserwa. Nhaurwa haisi pakuudzwa zvinotifadza, nhaurwa haisi pakuudzwa zvinonyevenusa nzeve dzedu. Nhaurwa iri pakuti sahwira ari kuda kubata dare anorikwanisa here. Chero angataura, chero vamakoni vangataura zvinokufadza sei, asi nhaurwa iri pakuti vamakoni vanorisimudza here dare rako. Kuti dare risvike pakusumudzwa, ndinogara nditaura ndichiti zvinoda kuti vekwako vagamuchire sahwira, zvinoda kuti vekwako vasimukewo. Saka zvinoita kuti vekwako vasasumuka zvakawanda zvandichada kutaura, asi ndichataura zvishoma. Tinofanira kusuma vekwedu kuti ndiro danho ratasvika pariri. Tasuma vekwedu, tinoda zvekare kuti vekwedu vanogamuchira here sahwira uyu. Izvi zvimwe zvinowanikwa mukubvunzira. Saka kana vekwedu vasingagamuchiri sahwira, chero ukabetserwa nasahwira anogona sei, dare iroro haripfuuri. Zvinoda kuti tisume vekwedu. Tasuma vekwedu, zvinoda kuti vekwedu vagamuchire.
sawira iye, vakasagamuchira sawira, nekuti chimwezve chinoita kuti vasagamuchira sawira anogona kuve achishandisa miti isingadikanwi nevekwedu, achigona asi pamwe miti yake haigamuchirwi nevekwedu. Wakaita mimwe miti kana kuti masimba ekunoromba, vekwedu havangadi kubetserana nemunhu akaromba kuti zvinhu zvako zvifambe, nekuti ndakati kana vakasasumuka chete, vepako vakasasumuka vakasagamuchira, hapana kwarinoenda dare iroro. Saka kana sawira akaromba, vekwedu varigona kusada kubata nemashavi asawira, nekuti mashavi aya anobva muuromga. Ukandeya, hapana chinobuda. Ndosaka ndichiti zvakakosha kuti ubvunzire kuti sawira anozvikwanisa here. Ndati vekare waitoti pawabvunzira ipapo hapasipo paunobetserwa. Nazvino kana uri muchirongwa chekunobvunzira kuti sawira anozvigona here, hazvirevi kuti pawabvunzira ipapo ndo paunofanira kubetserwa, nokuti godo rawanda mukati memasawira. Varipo vanogona kutaura zviri zvokuti vakukweve upinde mudare ravo. Saka unofanira kutoziva kuti kana uchibvunzira, pawasvika uchibvunzira, hapasipo paunofanira kubetserwa. Uri pakubvunzira kuti sawira uyu anozvikwanisa here. Ndapinda mukati meninga yavanhingi, vanhingi vangazvikwanisa here. Kare iprocess yakanga iri natural yekubvunzira kuti kana ukapinda mukati medare, wapinda mukati medare, uchinobetserwa mukati, uchinovhenekwa, kwete kubetserwa, uchinovhenekwa mukati medare. Dare iroro raizopedzisira nekunobvunzira. Sawira achiti, ndipe vana sawira 2, 3 vana vaunoziva, tione kuti vangaripfuudza here dare rako. Saka dare rakakosha kana tichinge tonobetserwa, ngatitange tabvunzira kuti sawira watiri kuda kufambira uyu anozvikwanisa here. Ukangonzwa zvichinzi haazvikwanisi, zvaneta. Zvinoda kuti zvibude mukati memashopeshope kuti sawira anozvikwanisa here. Vekwangu vanozvitambira here? Vanomutambira here sawira uyu? Hasi sawira ane maoko ane ropa here? Nokuti mamwe matare, mimwe midzimu haidi sawira anobvisa nhumbu, haidi sawira anouraya. Kana ukabetserwa nasawira, ukanobetserwa nasawira akadaro, vekwako vanopeta maoko, nekuti maoko asawira anenge ane ropa mukati. Saka tiri kutaura panhaurwa yokunobetserwa. Tinofanirwa kubvunzira, ndo chinhu chikuru. Tabvunzira, hongu sawira uyu anzi anozvikwanisa, tasuma vekwedu kuti takuna kunobuda kunobetserwa, tapakati pekubetserwa. Pane imwe yandinoti inonzi don't. Number 1, kana uchibetserwa, don't. Usafa wakanodanana nemunhu ari kukubetsera. Ndiyo don't yokutanga. Ndakati kuti dare rako rifambe, vekwako vanofanira kusimuka vobetserana nezviri kuitwa nasawira. Zvasawira zviri kuuya zvichibetsera vekwako ndo vanotungamirira. Kana ukasvika pakunodanana nemunhu ari kukubetsera, angava muprofita, ingava n'anga, zvinoreva kuti vekwako vachagara pasi, ndo chekutanga. Kana sawira ari kushandisa midzimu, iri midzimu chaichayo, zvisiri zvekuromba, hakuna midzimu yasawira inotenda kuti kana uchibetsera munhu ubve wadanana naye. Hazvipo mukati mekubetserwa kuti umu muri kubetserana, uku muri kudanana. Ndati inonzi don't. Midzimu yekwako inogona kugara pasi. Zvinoreva kuti zvese zvamakuita zvangova zvepanyama, hazvisi zvinhu zvakupfuudza matare. Midzimu yako haingakutungamiriri kuna sawira zvekuti sawira iyeye agova wekudanana naye. Inokutungamira kuti mubetserane matare, ibetserwe paakurema, zvifambewo zvakanaka. Midzimu yasawira
haingaiti midzimu yekugara yekumutsvagira vakadzi. Kana midzimu yava kuda mukadzi, ine nzira dzokutsvaga nadzo, kwete kuti pwere yapinda, murapwa apinda, pota ruchiva makuchifambidzana nasawira, ndati inonzi don't. Kunze kwekuti kana muchiita zvemahumbu, idon't yandiri kutaura nezvayo. Ndiyo mistake hombe yandakaona ichitwa nevanhu. Zvokwadi kune vamwe vanopinda mumatare vachida kubetserwa, kune vamwe kazhinji vanhu vasingadi kubhadhara. Vanhu vasingadi kubhadhara matare, ndakazviona kazhinji zhinji. Vanoti zviri nani ndinodanana nasawira ndorega kubhadhara. Ziva kuti uri kubetserwa panyama kwete pamweya. Mukati mekubetserwa ngazvive zvinhu zvokubetserwa. Ukapinda mukati medare rekwamakoni, vamakoni sekuru makoni vakatanga kuchitaridza kuti havachadi zvokungokubetsera chete, pane zvimwe zvepamusoro zvavakuda. Rwendo irworwo chibva ngarubve rwaguma ipapo, hapana chichabuda ipapo. Ndo pamwe paunozoona chiremba kana kuti muprofita ava kukubatira mhiko dzokuti mudanane, kwete kuti apfudze dare rako. Haufanirwi kuve uri munhu anogara pamba pasawira kana usiri kuita zvokuti uchada kuva n'anga. Kugara uri munzira uchingoenda kuna sawira, mhedzisiro yerwendo rwakaita seirworwo ndirwo runosvika pakuzoti wakunodanana nasawira. Sawira ngaabate paanobata zviri zvinhu zvinopera, kwete zvinhu zvokunzi mangwana svika kuno, mangwana svika kuno. Hakuna kubetserana kwakadaro. Unless ari maprocesses ari kuitwa kuti nhasi wati wachenura, mangwana mabika doro, mangwana pamwe uchazoda kuti uzovawo munhu anobetsera, ndipo paungapedza nguva uri kuna sawira. Asi kana zviri zvinhu zvinogadzirwa, ngazvigadzirwe zvine time frame zvichipfuura, kwete kuti urambe uri kumba kwasawira. Ngazvive zvinhu zvinopfuura. Itwa chenura yopera, mabva muchenura danho rinotevera makubika doro, makunobudisa vadzimu, kana muri kunotambirwa ngavatambirwe, wakunobata masuo wakunotambirwa wewe kwako, zvaitwa nasawira. Kana wakuzoona sawira, ngapave pekuti panenge pava nenguva yekuti azekuruwo vakandibetsera, ndakumbonovaonawo. Ndiri kunyanya kutaura kana pane homba rumwe nemukadzi vari kubetserana, hatizivi kuti anenge achibetsera mumwe rupi, paita munhu rupi, paita munhukadzi. Ushamwari hwenyu ngahwe ushamwari hunenge hune limit yekuzapa ndisekuru uyu muzukuru. Dzimwe nyaya dzatinotaura kuna nasawira hadzisi nyaya dzekutaura kuna nasawira. Ukaona wakusvika pakutaura nhaurwa dzemusikiro mubedroom mako nasawira, pane chinhu charesveka ipapo. Kana baba vasisina moto, kokuudza sawira ndizvo kuti aite sei kuti baba vekwangu havasina moto musikiro. Zvinhu zvanatete hazvisi zvinhu zvasawira. Ngatizivei zvinhu zvokutaura natete, ngatizivei zvinhu zvokutaura nasawira. Sawira havasi tete, varipo pakukubetsera. Kana wavaudza kuti mumba mangu hamusisina moto, unoda kuti sawira aite sei? Ngatizivei pekugumira. Kana taita matambudziko emusikiro mubedroom, ngatizivei kwatinonanga nawo. Kana baba variyo vada rubetsero, taura nababa vari mumba mako, ndivo vanogona kufamba vachinobetserwa, nokuti ndivo vasisina moto. Saka ngatizivei zvinhu zvatinosvika tichinotaura kumadzisawira nezvinhu zvatisingakwanisi kutaura kumadzisawira. Ndiko kuti ukama hwedu hurambe huri ukama hwambuya nemuzukuru, hwasekuru nemuzukuru. Tiri kuda kuti matare edu ange ari matare anofambira mberi, asava matare anodzoka kumashure. Ngisati tatanga kubetserwa,
ngatibvunzirei kuti sahwira anorisimudza here dare iri. Zvonzi hongu, sahwira anokwanisa kurisumudza dare iri. Tobva ipapo tonosuma vekwedu zvekare kuti tava kuda kunobetserwa. Tinokumbira vanasekuru, tinokumbira mana mbuya, machembere ose ari mukati medzinza, tibate pamwe chete nasahwira uyu. Zvinhu zvangu zvindifambirawo nenzira zvakanaka. Ndabvunzira ndanzwa kuti ndisahwira anokwanisa kupfudza dare rangu. Midzimu yekwako yobatana nemidzimu nemashami asahwira. Woita chirwirangwe, zvinhu zvako zvofamba zvakanaka. Taenda kuna sahwira. Sahwira abata dare. Sahwira aita zvaanoita. Sahwira atipa mishonga yaanenge atipa. Tinogeza mishonga sei? Kana tichigeza mishonga, tapiwa mishonga nasahwira, chero ari sahwira anotigeza. Maziviro angu, sahwira anototanga kupira kana achienda newe mukati memasango kana mukati memanzira kunokugeza. Chokutanga kupira kuudza vekwako. Ndizvo zvimwezvo kana iwe wapiwawo miti yawapiwa kunzi ushandise, miti yawapiwa kunzi ugeze, haungosviki uchitogeza. Kana uchinge uchigeza miti, unogeza uchitaura newe kwako, uchigeza paya pamusoro ive dzinza rekwangu, vana sekuru, vana mbuya, pamusoro ivese vanopinda matare ekwedu. Tiri kugeza miti iyi, hatisi kukugezai kukurambai, asi tiri kuti mubetserane nemiti, zvinhu zvangu zvifambe zvakanaka. Vekwangu ndinoda kuti musumuke, mhepo dzakaipa uchitotaura, uchitogeza, uchitoisa mvura pamuviri, uchitaura kudaro uchigeza, uchitoudza vekwako, kwete nefodya, asi uchitotaura panenge uchigeza. Ndo magezero atinoita kana tichinge tapiwa miti. Chero tiri kumasango tichigeza, tinogeza tichitotaura nevekwedu kuti hatisi kukudzingai, asi tinoda kuti mhepo dzakaipa dziri patiri dzitambire kure. Ndinokusumai vanasekuru, uchitogeza, uchitovasuma, uchitogeza mishonga iyoyo, uchitoenda mberi. Tinoda kuti mhepo dziende kure. Sumukai machembere edu, makanga mune dzimba wani, makavaka dzimba dzenyu, nesuwo toda kuvaka dzimba dzedu, uchitogeza mishonga iyoyo. Ndiwo magezerwo anoitwa miti kana tichinge tiinayo, kana tichinge tapiwa. Chero tiri mukati mumasango, sahwira andotanga atosuma akanda vodya pasi. Apedza kukanda vodya pasi, panonge uchitogeza, unogeza zvekare uchitaura newe kwako, uchivaudza process yauri kuita. Tiri kudzinga mhepo, hatisi kukurambai. Ndo magezerwo anoitwa kana tichinge tapiwa mishonga. Muchirongwa chinotevera ndiri kuda kubata nhaurwa yokuteerera vadzimu, kunzwa vadzimu kuti vanotaura sei, vadzimu vedu vanotaura sei. Learn to listen. Learn to listen. Ndo zvinoita kuti chero tichisuma zviya tida kuenda kuna sahwira, you should learn to listen kuvadzimu vedu. Chero takuda kubetserwa, chero tida kunovhenekwa, tinokwanisa kuti tinzwe vadzimu vachitaura. Vanotaura sei? Vadzimu vedu vanotaura sei nesu? Ngatisangane zvekare muchirongwa chinotevera. Ndatenda ndini sekuru venyu, sekuru Makoni, umqambisi, the African teacher. Ndatenda.